ndiwo baba jeri wacho makasimira baba jeri aiwa ndinofara zvakafamba sei ini ndinoshamisika ini muziva kuti vanhukadzika vane mwoyo ushinga wakaipa sei inda munotakura munhu musaga usangataura kuti patiri kuenda zvakati ini tiri kumbati vari uya kuzobatsirwa pane nyaya yada kubatsirwa iwe munhu wonitakura maijeri unoshuva kuti iwe unondarufa kubasa hawakundiisa kun'anga kunoku ndakabhuya here wadi kugara waduza ndokwatoda kuuya ini ndoda kubatsirwa uda kubatsirwa iko nezviwe watodza kubasa wani tu wakuna kunoku wakundunza kuti ndotonzwa chinhu chirikufamba mudumbu mangu ndaitokunyepera but ndaitoziva kuti ndakakuti handei pasina chandiri kunzwa mamusingambobvumi ndosaka nesoro ndakufonera kuti mudzoke imi maidanana rutendo uyu kana muchiramba kana kuti mune kupikisana nazvo kuti maidanana naye sekuru munditendera izvezvi ndinodira mvura vanotanga wataura tiri kumba nyaya dzinotaura sekudenderakumba vanga vasingambobvume kuya kunoku kana ivo wachida kutondipopotera munokono challenge yavarikisa ndori nekumba saka enda kumbonodira mvura umu girlfriend yavo imboite se imborwadziwe nditendere sekuru ndinodira uyo mukadzi kana uri mukadzi ka unomboteerera zvandototaura inini wambonditemutera because ane dambudziko ndini wadi kutamba wandiudza usati waita zvese zvawakaita izvezvo iko zvese kana zviri izvo zvaunenge uchiita unokuwasisa kana vanhu vakawanda. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Sekuru masimba. Alhamdulillah, ini ndino simba jaisho. Aiwa tinotenda sekuru ari se matare. Matare mukoma ndofunga kuti zvamuri kungoona tirimo. Atisati tamira tiri kungomhanya nematare. So matare kana tiri mumatare kunzwe kwakaoma mukoma. Ende nyika iyi haina kumira mushe. Saka isusu zuva nezuva tiri kufamba nematare tichifamba tichitekaidza matare. Saka matare edu hatina kumira. Nekuti vamwe vari kuchema kuti zvino zvatasvika mumwedzi unonzi unovharwa matare nana sekuru tichaita sei. Imimi sekuru muri kuti hatisi kuvhara. Ya matare inini handizozivi kuti chinonzi matare chii. Because ndaifunga kuti matare kana achiti matare ndevai vane mhondoro. Asi matare yekurapa inini handizozivi kuti midzimu inofamba sei. Asi chinhu chandaiziva chokuti ndaitotiwo pamwe tikazoita musangano wekuzinipa kana wekuzinata tozonyatsa kuonesana kuti chii chinofana kuvharwa. Because chipatara kana chakuvharwa ko varwere vachavhara here. Mubvunzo wangu iyoyo because mnasi uno mumwe anouya achiti inini sekuru mwana arohwa nezvishiri arohwa musi wa3 November. Ndinoti papapalipa ndibatsirike kana kuti kune madzimambo vanotonga mondoro kana iyo mondoro chinhu chinovharwa midzimu inokumbira zvepasi handiti because inenge yakumbira kuti kunenge kwasala mondoro dzakukumbira kuti mvura ichituruka kuri kuti zvirima zvese zviite but isusu tinoita zvekurapa inini ndiri kupatipa papaiteka because kuti tikarapa tikavhara matare tasiya vana kunze uko n'anga yaenda kulivi zvakafanira kuti zviri nani titsvage mazuva ekuzorora kana yari nguva yoiye asi tichiita matare ini ndaifungidza kuti mudzimu unofanira kutaura nguva yese maererano nezveurwere nokuti mudzimu ukagara pamunhu haufaniri kuwana nguva yekundozorora nokuti mudzimu hauimployiwe haunyolewe basa. Mudzimu unogara pamunhu kuti ubatsire munhu. Saka inini Achapola ndakaiswa panapa kuti ndibatsire vanhu. Saka inini wallahi kana ndichizotongoya kuenda kujeri kuprison ndichaendera kuprison kuti ndati inini handivhari. Inini handivhari nokuti inini ndinoenda kumasjid. Inini ndinoita nguva yekuita Ramadhan. Ndinotsanya panguva ya Allah subhanahu wa ta'ala nekukuziva dzinza rangu. Saka inini hapana pandingavhari. Inini wallahi kana vakandibvunza vese inini handivhari. Nokuti Friday ega ndinototaura pafoni kuti Friday musanditsvage kana vanditsvage emergency. Ndafana na dhokota wao kuti nasu uno dhokota aenda ku off day saka adaidzwa emergency kwa whatever zvisingaiti ndinouya ya asi Friday ini ndiye ndichifunga kuti ndikukumbira Allah subhanahu wa ta'ala mazuva ese ndenge ndiripo handina pandinoti ndinota off day but kana vanhu vakuenda ku leave n'anga 100 dzoenda ku leave varwere 3000 wofa
midzimu iyo toti Mwari ngatibatsire. Alhamdulillah ndinokumbira ipapo. Ndiri kuona Sekuru nhasi tine mhuri yakambouya futi mumatare muno. Zvakamira sei? Ya, muri isusu mukoma Robin ndofunga kuti kana yakauya riri dambudziko rinenge rapinda mumusha. Saka dambudziko kana rapinda mumusha chakatanga ndo chakachenjedza. Saka isu tongoti ayo muri inopupura yega kuti isusu tauya dambudziko redu ranga rakamira rakadai. Ayo Sekuru dambudziko lao tauya naro na. Ya, saka ndokudaro muri inozvipupurira kuti ayo Sekuru tauya pakasungwa nepakabata pai muri tauya kuzoti zvitiperere. Isu tinongoti Allah subhanahu wa ta'ala sunungurai vanhu. Nokuti isusu Achapola takasikwa kuti tiregerere vanhu, tirape vanhu, kwete kuuraya vanhu. Dare yangu inini panapa ndakagara panapa alisire kurombesa kana kuuraya vanhu. Asi munhu ane zvinhu zvake zvinozouraya. Iwewe kana wakabata nyanga ndine muzukuru mwane nharo but ndinozongofara unozongonzwa bosi akanotsvaga mishonga kuti arombe auraye aite zvaanoita but unozongoshamisika paredhiyo kana kuti pafoni kana paFacebook unoona muzukuru akauya nemudare mako afa mwana apona. Saka utoziva kuti right dare ratakaita riyeri rainetsa bosi vakadzi vakanaka ndinoafarira stereki bosi vakataura kuti ichi Sekuru ichi ndoda kuti ndibude mukati mewana nebosi murume uyu akabata zvinodziya. Murume tikamuudza kuti muzukuru zvinodziya hazvidikane zvikanzi aiwa inini ndiri kuyamwiwa Sekuru but murume wangu uyu haasi kunzwisisa zvikanzi Sekuru ini handamboromba. Hauna kuromba. Saka kana wakaromba dare raChapola tinongoti ezvo muridzi ngaende netunhu twake. Saka munhu ndongozorekana ndichiona paFacebook paYouTube munhu achinzi ane mamotikari yakanaka wafa. Saka kana wafa nezvake. Aiwa tinotenda Sekuru tinzwe kumhuri kuti dambudziko rakavasvitsa panapa nderei. Makadii zvenyu? Aiwa tinofara. Dambudziko rakaita kuti mupinde mudare raSekuru Achapola kuitira vamwe vakapotsa pakatanga dare iriri yaiva dambudziko rei? Inini ndakatanga kuuya munyamachi. Murume wangu anga asasauya kumba nemari zvaisimboita pesa. Saka pandakauya ndandine shamwari yangu iyi kumba ndakaiudza kuti ndakumboenda kwaSekuru. Shamwari yangu yakandirambidza kuti usaende kwana Sekuru unorombeswa. Ndobva ndazongoita zvemusoro wangu ndega ndobva ndabuda ndisina kumudza. Ndobva ndaya kwaSekuru pandaudza dambudziko rangu. Ndakatoya kwaSekuru ndakatorwa nemurume ndakazvimbasisa. Ndobva ndavaudza dambudziko rangu. Sekuru vati munhu ari kukonzera zvese zvemunhu ari padhuze newe unotodya naye mundiro imwe. Saka ndaifungira munin'ina wangu. Ndobva ndati Sekuru ndigadzirirei. Sekuru ndobva ndigadzira ndipo vakandipa bhodhoro nemushonga urimo mukati. Zvikanzi chingonoisa pakanaka paisingarasiki. Uchingopota uchidurura mvura. Uchaona mvura inenge ichiita sei ichipera. Kana yapera uchingoramba uchiwedzera. Saka ndaitodira makuseni masikati manheru, makuseni masikati manheru. Saka ndaisatoziva kuti shamwari yangu ndoirikuita sei iri kutobhilidha kudurura kwandiri kuita mvura ari kutobhilidha. Saka hapane 2 months manje andiudza kuti ndo dambudziko rakusangana naro. Saka ndanombozvifungira kuti ibhodhoro because iye neni tiri tsika nditsike. Handambozvifungira kuti ibhodhoro rakabva naro kwaSekuru. Ndaitoti sinzi ndisingatauri nemunin'ina wangu maybe zviri kungoita sei ikoko kupedzera neikoko. Saka pandakazoti haona wakuramba uchingobhilidha handei kwandakamboendawo kwaSekuru but ini zvangu hazvisati zvaita sei handisati ndane ansa yazvo but hande sinzi uchirwara unogona kuti unobatsirwa. Ndobva angoti handizveshuwa ndatambura kupi nekupi ndafamba but zviri kuramba. Ndobva ndatotsvaga mari yangu ini ndobva ndatokwira naye ndauya naye. Ndakauya naye musi weMandi. Ndauya naye musi weMandi akasvika akabvunzwa naSekuru. Sekuru akatongonditi iwewe uchiri kurimemba here pawakauya kuno ndichikuti uchauya nemuroyi wako wega pano. Saka ndandotozvikanganwa asi papo ndakarangarira kuti Sekuru mashoko yawo akamboita sei vakambomataura. Ndobva ndoti zveshuwa Sekuru konheri tende chokwadi here ndobva atanga achiramba. Ndobva wasipedzerana naSekuru achitaura naSekuru pedzisira atobvuma kuti zveshuwa ndodanana nemurume wedu. Ndouya kwamuri sisi Rutendo ndanzwa zvekunzi maifamba. Kwamaifamba ikoko manga musingazvibati here kuti ndo pane dambudziko? Kwandakafamba kwese handati ndafamba hangu mumudzin'anga ndaifamba kumapostori.
handina hangu pandakamboudzwa kuti ndiani ari kuzvikonzeresa. Ndaingopiwa munamato wekunzi inonogeza zvichapera asi zvisiri kupera. Asi imimi sekutaura kuri kuita sisi arapa vari kuti muri tsika nditsikewo. Konei makasarudza kudanana nemurume weshamwari yenyu kunzoko kune varume vakawanda makada wepadhuze? Nyangoti murume wavo inini ndichitotanga kuwira nawo ndaingochivawo relationship yavo nemurume wavo. Then murume wacho ndobva azotanga kundizvawo matambudziko emumba mavo kuti amai kumba kwavo mumaijera vanova nemabonde mumba vanenge vachingopopota. Saka ndakangoona kunge ndabatsirana nababa asi chandanyanyodawo imari kwavari because vaizondipawo mari yekubhadhara nemari yekutenga chikafu mumba. Asi tichitarisa ukama hwamuinawo nekuti vachitaura maijeri vari kutaura ndaitofunga kuti munin'ina wangu zvichireva kuti imimi manga matova hama yavo nei zvisina kukutyisai kuti makudanana nababa jeri makangozvikamuchira kuti vatouya kwandiri saka rikatidanani? Zvine zvingo zviri ndiwo semunhu anenge akaomerwawo neupenyu. Saka ndinongona kuti iye anenge atouya kwandiri zvondipimba ndotongoitawo zvokuti ndiwane kurarama. Saka dambudziko renyu imimi rakatanga sei? Zvii zvaiitika zvakazoita kuti muti I think pane problem apa nekuti murau waMwari kakuti vanhu vechikadzi vanoteera chakazoita kuti muone kuti panapa pane dambudziko chii? Pandakatoona kuti radambudziko because inini kana ndichisitera ndinosenda 3 kana 4 days. Saka ipapo ndakatoona kuti zviri kutongo everyday ndandangobhidha everyday. Saka ndine time wekutoti ndaitojuja ropa rakawanda kanyanya makuseni nemanheru ndaitobhidha zvototi kana mapedzi ndaitochinja peki yese chaipazuva. Saka ndopa ndakatoona kuti ratodambudziko hatisisiri kuteera kuri nomakuru mazuva ese. Kumaijeri pavaiuya kwamuri vachikutsanangurirawo sasawira wavo ndine matambudziko akaita seaya mari haichasvika kumba ipo zvino tasaone ndiri kurohwa nababa jeri maivapindura kuti chii? Ndaitongo akambotiwo seshamwari yangu kana ndine mari dzinonguva ndaigona kutongovapo kana todonazvo tichitengai muriwo seshamwari asi chitoziva kuti mari yabva murume wangu although hangu asiri yemurume wega ndaidana naye ndandine murume wandodana naye. Saka tuti rakanga rakatoita sebasa kuti munodanana neava mudanana neava vachikupai mari? Kwandiri wose single mother ndokurarama kwandachiita nakuku. Ndoya kwamuri maijeri mahuya kunoku mahudzwa kunzi muchauya nemuroyi wenyu mega makazvitambira sei nekuti ndisawira wenyu kwaitsika nditsike? Papa pandakauya naye nini pfungwa yekuti ndangarire kuti sekuru vakambonditi uchauya nemuroyi wako ndanga ndisisini apa pfungwa ndaive naye yavapfungwa yekubatsira chibhesti wangu kuti hande unorapwa asi zvangu ndatomudza kuti asi zvangu hazvisati zvaita sei kunoedza because zvangu hazvisati zvaita because handisati ndaona anzi pane zvandakaudzwa nasekuru. Saka ndaitoronetarisira kuti pamwe munhu achatoya chinditi maijeri ndinodana nemurume. Saka handinokwanisa kumuwana asi iye wepadhuze pangu ndiye akandudza kuti ndiri kubhidha soso ndakati handi unorapwa kupi kwasekuru. Saka handinonge ndatonetarisira kuti ndatouya nechi nemunhu wangu. Asi mimi pamakauya muchitanga dare here hamuna kuudzwa here onzi bhotoro ramuri kutora here munhu iye achanga achinobhidha zvekuti zvaifanira kunge zvakareruka kuti maonzwa kuti sawira ari kubhidha mobva maziva? Havanombondudza ini vakangoti uchauya nemuroyi wako. Saka havanombondudza kuti bhodhoro iri kudira kwanendichita mvura ndokubhidha kuri kunoita munhu havanondudza. Asi iko zvinezvi ukama hwenyu hwamira sei semasawira muri vanhu vaiwirirana pazoita dambudziko here? Inini ndakatangwa zviziva musemandi kuti uyo ane 6 months achiteera pa6 months papo ndopaakasiyanawo nemurume wangu because murume wangu achauya sei kwaari since akuteera. Moyo kuregera ndinobva timwe pfungwa yekundibata kuti anombomuzondiuraya because chaari kuda murume ane mari because ndatambomuudza kuti chitorako chi murume wacho ini ndoita sei ndoenda murume akati haamudi. Saka zvino kuti ari kuda mari angona kuuraya inini kutosara achipiwa hake mari nechi nemuyokuuraya hangu handina. Asi mimi sisiro tendo baba jeri muchiri kuvada?
zvisiri zvekuti pazoita dare rabatwa nasekuru iri rekuti mava nedambudziko toti dambudziko haripo iri chazochinja chii nekuti makambozviona kazvakareruka murume wawasawira wenyu chaiwa munotoziva kuti ava ndibaba jeri asi manga makangovabvuma zvakadaro chachinja chii iko zvino ndoda kuita dambudziko randakasangana naro renda kutoona kuti zvinhu zvakaipa kudana nemurume saka pakurambira nenyaya dambudziko kwete kuti nenyaya yekuti mwoyo wako hauchada bajeri inyaya yedambudziko ndo pandiri kuvabvunza kakuti chachinja chii iri sekuru vakandirambidza kunodira mvura bva musemani zviro kuti dai sekuru vakanditendera ramba chidira mvura pamwe kudai nyatsosviba moche but vakandirambidza zvinoti araitika vanogona kutongodanana futi aiwa chidzoraika mwoyo nekuti kutomusitsa pano makanga matonzwa tsidzi kuti sawira wangu nai moyo unonetsa sekuru kuti ndidzore because angonondiuraya ava ndivo baba jeri vacho makasimbiro baba jeri aiwa ndinofara zvakafamba sei ini ndikutoshamisika inini munoziva kuti vanhukadzi vane mwoyo mumwe ushinga wakaipa sei inda munotakura munhu musaga usangataura kuti patiri kuenda zvakati ini tiri kumbati vari kuya kuzobatsirwa pane nyaya yada kubatsirwa iwe munhu wonitakura majeri unoshuva kuti iwe unondarubva kubasa havakundiisa kun'anga kunoku ndakabhuya here wadi kugara waduza ndo kwatoda kuya ini ndoda kubatsirwa uda kubatsirwa iko nezviwe watodza kubasa wani tu wakuna kunoku wakundunza kuti ndikutonzwa chinhu chiri kufamba mudumbu mangu ndaitokunyepera but ndaitoziva kuti ndakakuti handei pasina chandiri kunzwa mwa musingambobvume ndosaka nesoro ndakufonera kuti mudzoke imi maidanana rutendo uyu kana muchiramba kana kuti mune kupikisana nazvo kuti maidanana naye sekuru munditendera izvezvi ndinodira mvura vanotanga wataura tiri kumba nyaya dzinotaura sekudendekutaurikumba vanga vasingambobvume kuya kunoku kana ivo wachida kutondipopotera munokono challenge yavarikisa ndori nekumba saka enda kumbonodira mvura girlfriend yavo imboite se imborwadziwe nditendere sekuru ndinodira uyo mukadzi kana uri mukadzi ka unomboteerera zvandototaura inini wambonditemutera because ane dambudziko ndini wadi kutamba wandiudza usati waita zvese zvawakaita izvezvo iko zvese kana zviri zvo zvaunenge uchiita unokuwasangana navanhu vakawanda asi baba jeri ichokwadi here ichi kuti maidanana nasisi rutendo uyo aifanira zvinhu zvatataura mumba togona kutaurira kumba toonesana zvakatopotseka kapatova nedambudziko ndosaka nhasi makagara apa ndosaka ndiri kubvunza kuti ichokwadi here kuti dambudziko iri riita se rigadzirisike nekuti ani muri kunzwa ipapa kutaura kuri kuita maijeri vari kutoti kana mururamba muchiramba ndiende panze ndinodira zvaiitika here ichokwadi here kana kuti muri kunyepera ona zvinhu zvoitika mwana mai chinhu kana chichinge chichiitika chinoda kuti vanhu zvakuita kuti akuwakuyazi kuti uda kufumura inini kana kuda kuti hameno zvinhu zvauda kuti undooneseka kana kuti unoda kuita koini pandaitambura ndichidika mavheji muchidika abajeri akazovako iwe anabwera kuno kadinga mankhwala amene anadinga anati ndifuna iwo atuna luyamphula kuti kana uende ng'anga iti ndi iti palibe chimene chichitika ilo botolo ilo kana uite ukali kana uchite bwanji uzizira basi ndava umunomu pamene tiliyamphula bajeri ilo botolo uyasayima kuyenda ndi mkazi wako avatoti ndi akazi wako bosi iwo magwirizana nawo eti so pano pano aligwirizana nawo uku waphuta kauku koma uko ndokuli zinyuwani uku kumene kuliperekwa mali kupene kulichita chonse tsopano iweyo kanena kuti wandirovesa kubasa wandirovesa kuti iseyo kuno kubasa lathu ndilimenerera kulapa matsiru ngati iweyo uku nalungena ukulutibula tsopano uku unati akakawondesa koma ichi chounenepa ichi tsopano iweyo ngati uti chonenepa ichi chimene ulufuna ndi uzoti ufuna uyo achoke ngati siumfuna koma uyo anakonza zinthu izi ngati iwe unena kuti uchita ukali apa tione ukali wako kuti ukutha bwanji ngati iwe uli ndi chiki stereki zokuti uonese kuti amajeri zimene amajeri akubweresa muno ndimene anapeza mankhwala botola uyu anabwera kuno kalulira ponse apa munthu wonse analiona
ukaona ngati unaona zonse gasi mene anatuluka mene iwe ngati uti suzidziwa vuma pamenepa ndidziwe ineyo zochita ndiwe one time. Ayo Sekuru anditsikita naro zvangu. Asi kuti ndiri kuda ushingi une mukadzi uko unenge usiri. Izo ndinkhaliza kunyumba kwanu manje. Anashinga unazidziwa. Unamunola roshinga paka nobala vana kunyumba kwako. Apa ushingwa nawo agadzira kuti iye asachite matenda AIDS. Izo. Ine panapa ndine sing'anga ndibe ntchito nazo. Iweyo ngati kuti uluvuma zimene kuti unagona ulukana kapena uluvuma ndi mkazi uyu. Ndimpe pamene. Baba chingobvuma yo ndisununguru takadana na icho kwadi tingobvuma ndisununguru ini ndita kutotambura ini ndita kutopera ropa mwiri wangu ndikude kugadzira kwandakaitwa nomukadzi uyu. Kosa kwangosingazoti ndiri mukadzi wangu ndaizviziva kasaini ndiri kupera ropa ngavachingobvuma ndangogumira vachibvuma asira neroda kupera. Alright, Maggie. Mbosiyai sisi Rutendo. Taurai na baba Jia. Nekuti aba nhasi ndimi mune dambudziko. Ivo vari kuramba. Ndofunga kutogara kwava maita mese muri vatatu apa inge dambudziko. Kana vachiramba Sekuru nditenderei kana ndisimuke ndinoisa mvura mubhodhoro andi vari kuramba vanyatsozvionera vega kuti mukadzi girlfriend ravo maoko upenyu haro. Saka apa uri masiku angatosagona naye mukadzi girlfriend. Kana vachiramba. Ndizwa panenguva Sekuru nganditaura muchokwadi. Kudanana taidanana. Asi tanga pakaita kadambudziko iroro kwai. Ndo zvazva kutondishamisa kuti ngoya kuti tichiona naye namba pasi. Saka manje uchalora mumwe futi ka yakuwala. Uchatsvaga mumwe futi ka uya akulwala kawo. Uchapedza nyika. Manje uyu pari kupedza nyika uyu ari kulova pabottom. Kuno kundokugadzira mabo. Nokuti uyu apaona panomugadzirira kachipatala chake akuziva manje kuti ndikangowana murume wangu aita problem girlfriend yacho iri kurwara. Awana nganga yake. Saka uchata se uchauya futi wega nekona kwandiri. Apa baba Jeri apa pedza nyaya yako apa na akazi wako awo. Nasi uyu akauya ati mari akakwereta beno ndiwo kwambiriwa akazwa chipoti anobaiba wese awo waiwa pawa akuda kungoti iwewe ndiwo kungoita mujiwa. Uyo mkazi anza hapana changa chida kungoti umpe mali bosi ameno kabango driver matraki kabango shenda parliament kaya. Saka iko ko mali ndo kwa hili. Uri kubuda umu uri kunorovera mu bedroom. Saka iwa vapindula akazi wako wese kuti uri kuvuma here because uyu nasi tatomuona uya asina mali mwesulu angane Zambia takatompa Zambia achinyangaza machira panapa. Saka panasi tamuti su takati ngangomwa mchonga panapa kuti aone kusunungura. Bottle ili ndo langa ndakamirira asi iwewe murume wacho kata kuti bottle lako iwewe amene zvako ndizo nongo kuti enda ndokuti usandipezere time. Ningapisoro kuita time yokuti uye nakadzi apa tiita fake ndini chief. Ina ndisi chief ndini sing'anga kuno. Saka taura nyaya dzako mushe nakadzi wako bude muno nokuti iwewe ndiwo wanga chija zvinhu zvacho. Saka akadzi wako auya vagadzira zvaanogadzira ndaneta. Aiwa tikupanza Sekuru ndapanzwa. Ndikutokumbira kuti mundiregerero ipapo. Azimai vako ndo anoda kukumbira regerero because avo ndo wakabira ka. Ini changu kugadzira akazi wako akauta Sekuru ndite sei ndio pandichatanga mese niwe nenkadzi nemurume boyfriend na girlfriend muchaenda panze ndosara nemulidzi wechi wematari. Asi zvinopera hazvo here Sekuru. Zvinopera ko zvakamira sei. Uri kutonzwira tsitsi kuti zvinopera hazvo here urwere hwauyu ndio kutonzwira tsitsi asi dambudziko romamako hauna basa naro. Pamusoro baba Jeri ndofunga kuti pamwe moyo wamai Jeri udzoke handiti zvakatanga sei chii chakaita kuti zvizosvika pazvasvika nhasi. Ndingati kuti magariro ataita tinoti aigara padhuze nepadhuze ndizvo zvikutombosvika kutama kwatakambobva tese enda kugara futi tese saka zvakangozosvika pakuda kwakwa kuchiwa usvika vanhu tatongodi tapisvika pakudanana but handiramboziva kuti uye achazopindwa nepfungwa dzakadaro kana kuti andudze kuti ndo zvaari here zvitonda kutoshamisika kutoti ini ndinofunga kutofamba kwatoita iri bhodhoro pamwe nemvura yakutase achifamba achida kuzuva chimwe. Asi imimi kuti muzoenda kuna sisi Rutendo ava paiva nematambudziko here mumarriage menyu
kana kuti ruchiva sekutaura kwamuti kuti makangochiva paiva nezvainetsa here kuti muzobuda mumba? Zvainetsa zvaivapo but zvava zviri zvidiki tuhasha zvokuti aigona kuti hasha dzekusvika pakutoti mukapinda mumba anogona kuti kuita 3 days asi tora rakapfeka hembe. Saka ndizvo zvaita kuti muzorova here kana kuti zvazva zvokuti pachipanhurume unongozopedzera wangoti zvine zviri padhuze nguva iyo kana zvikakubvumawo ndo zvakazongoitika ipapo. Asi chii chakaita kuti imimi handiti kunze uko vakadzi vakazara muchibva maona sawira wemukadzi wenyu mubva matanga kudanana naye makaregerei kunotsvagira kure? Nekuti pamwe nhasi dai ari kuro aine matambudziko aasangana nawo pamwe dai mamusina kugara pamakagara, asi chazoita kuti mugare mese muri vatatu apa inyaya yekuti amai Jerry vakanzwira sawira wavo tsitsi kuti aroramba achiteera. Ndipo vati ngatichiendai ndini kwandakamboendawo asi ndanisa ndane mhinduro ubatsirwe shamwari. Ndipo vari kusvika kunzi ndiye muroyi wako. Mhinduro yanga yakabhadara papo zvinanga ini nangu handambofungira kuda zvinhu zvakadaro zvingabata because tasingaonaniri pamba taiti narobhadhira kudzimba dzeku. Asi kana ndime sekuru kurwadza kwazvo aibhadhira booking yakabvunzwa nasekuru kuti mari $15 to $20 pachihamena 3 hours 2 hours amena rent anobhadhira $60 obhadharwa rent obhadharwa booking otengerwa chikafu indobhadhirwa 120 erent. Mumba mangu mune vana vari kutotambura. Imagine kuti booking rent chikafu zvinokosta mari every month. Pandinotanga kubvunza ndepekuti muhehe rent maitaura ko zvimwe nana chikafu mafizi ndaitotambura because mwana wangu pacollege panodzidza anobhadhira $35 per month akatombosvika pakutomboti mwedzi asingatokwanise kudi isingatorezeki mari iyoyo zvichita kuti mari yaenda kunani kune musikana. Ndizvo here Bajeri? Handizvozvo badana munhu hapana paunozotadza kumupawo mari. Zvokukoshesa girlfriend kusiya mwana wako mwana kutorasika kutombomira kuenda kuchikoro girlfriend richidya achitotipa $2 yemuriwo. Pindurai baba Jerry mubvunzo wamuri kubvunza. Ndazinzwa ndikutokumbira hangu sekuru ndibatsire ndiregera. Saka ndini sekuru regai ndibuda sara chikukumbira regera because ada kutokumbira sekuru. Ina ana basa apa ndinyaso kudza sekuru ka uyu munhu ndakamuregera vanhu avashandura because vanhu vari 2 vanowirirana. Vanhu vari 2 vanowirirana. Nhasi ndane bhodhoro resekuru ndakaridzosera kabhodhoro ndiro ndichengetedzera upenyu hwangu. Ndakaridzosera nhasi uyu achingorega kuita chete. Ini ndindako. Kwa Bajeri achariba kabhodhoro rero. Ini ndindakutofutura chokwadi because Bajeri vari kudefenda uyu. Handimanzwa chimubvunzo wakubvunza ndokuti zvinopera here dambudziko riri panaruteni. Radza kuti dambudziko riri panaruteni ndiro roda kuti ripere. Riri pandira havana basa naro. Ne baba Jerry, imi ndine mubvunzo ndoda kukubvunzai. Mamboda kuti batei pazviri but mabva masiya. Kuna sisi rutendo maidei? Ndingangoti ruchiva mwana warume nadi. Ruchiva unogona kuyewenga munhu ngorumidza munhu achifamba. Ungochivawo zvari ndo zvakanyaya nguva. Ngozi munhu unongochiona pazuva everyday kubuda nekupinda uchidii saka unoona zvinhu zvakawanda. Ndizvo. Asi mubvunzo wangu inini ndowekuti hanti Majeri mukadzi wenyu? Chii chamaiwana kuna sisi Ruteni chamanga musingawani kuna Majeri? Zvazvaka hapana zvakafanana. Zvakafanana? Zvakafanana. Alright. Pamujazongosiyana mabatirwo. Alright. Saka iko zvinezvi ndokunzoni maibhadhira $60 mari endi chichi mamuchiri kubhadhara. Zvazvo apo neapo because munhu wandasinganyatsoona naye because angatonga nguva dzese ndomagarira. Ndo pana anoda kudzoka ipapo kuti iko zvine zvamutaura mama kujamba jamba kubhadhara mari enzi chichi. Ichokwadi ndizvo. Saka toti kuna sisi Rutendo maidei chaita kuti muvabhadharire marenzi. Haingwata tichiri kudanana tichifambidzana tichiitirana zvataikwanisirana kuitira. Ndozvivandainya kudai. Saka sisi Rutendo makazvitarisa imimi rwaiva rudo chairo chairo here kana kuti mainga muri 1 rand?
kuziva nguva yoneda muzikuru wakachitwa nemukadzi wako ino hangu zvazvizvo kuti ndaiwanawo pabenefits zvakawanda ichokwadi rumenyu wabonde ndogona kana 3 days tikangonetsana chete tikangotaudzana kanhu kamwe kadiki hatangoisa chinhu mumwe abva atosungira tenda kutopindurira mashoko mamwanekatotochinjira mashoko saka ine zetapedzana tachira manyongoti sinzikatodaiga ndakutokukaondaki ndaku ndinana tete ndinana sekuru dambudziko raukaregere kurisana natete wangu rutenda havasi tete wangu vanopedza dambudziko ravo kuna tenda isusu ndofunga kuti kwatakuenda kwese kwakwamambo nasabhuku dare redu isusu mutemo warene kana takatasazinipa inotaura kuti mbavha yako kwaibata auirove enda uiuraye wozi mutemo muno muZimbabwe hauvumire kuuraya mbavha. Mbavha ikabatwa inoenda kupolisi. Saka musikana akarwara iye ukugadzira munhu ndosaka ndichita kuti uroyi kana muchiupanda amuzive kuti munokutora sei uroyi. Vamwe vanozotaura kuti inini sekuru ndarota ndatema mwana wangu nedemo mangwana mwana orwara akanga na hope dzake kuti iye akabva kung'anga abva kung'anga ng'anga ndobva yamuzoti bata demo iri chochawana tema iye akaona fanga achawana achitema straight asi hope dzabva dzamuzoti tema atema 2 days 3 days unzoti mwana akakufa. Mwana uye kana akufa ndine umwe munhu akambonotsvaga mushonga kusade kumazoweko atsvaga mushonga munhu akanzi iwewe wati uda mushonga wakasimba zvikanzi ya ndoda mushonga wakasimba zvikanzi chochaona unouraya here zvikanzi ndikuuraya ndinobaya zvikanzi alright chauchabaya uchachiona kana chabudikira pagirasi. So munhu uyu akata basa rake mushe abaya girasi kuti juu face yakabuda ndiye mwana wake first born, face yakabuda ndiye mwana ari kurana business, face yakabuda iye mwana wake achisvika kumba akanzwa mwana wake achidaidza kuti dedi pachest pangu pari kupisa mwana anga apedza form 6 akurana business rese repamba asi baba vakashupika akutora mwana akusacrifice vachiti ndoda mari iwande vasacrifice mwana uye pakufa akachema zvikanzi baba ko muri kundiurayira chii so mutemo wedu isusu unonzi usachauraya. Saka isu takati urera baba Lutendo kana ari baba Lutendo akusafisa mukadzi urera uri uye girlfriend yauri uye. Saka mari mwezulo baba Lutendo namai uyu vakauya vaese nhasi kwauya murume wacho akuitinisa kuti apa atanga kugumbuka kuti iwewe ungandiunze kung'anga kushora ikokoto kuti iwewe ungandiunze kung'anga inini handite zveng'anga wandikanganisa basa rangu ko uyu mwana womunhu wakanganisa miri wake akoshesa basa rekubhadhariwa mari right. Uyu mukadzi akutaura pachena kuti inini ava baba didi kulati ane imwe boyfriend bozi paashota kuuya uyu uku mari iri kupinda. Saka musikadzi ataura pachena kuti inini ndichandoda mari school fees chichi ndozvaanoda pane murume uyu. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala anyatsa kuitisa pachena musikana kuti anoda mari yake. So pamari yake iyoyo ndokuti azive. Saka isusu mutemo unoti kana vanhu vauya vakadai so umba uko ndokwavatoba vese vachitakurana. Kana baba matakuru vachimbundira musingazive imini ndimama akuraisa mwana wevanhu. So abereki vemwana vanhu kana afa iye uyu achifa imini baba ndinonzi ndibatiuraira mwana. Saka uyo ndononzi kutangidzira munhu werukawo manzwisisa izvozvi. So mukadzi wenyu so apo imi muri kuti zvaperera ipapa pamwe akatokugadzirai so kuti unomesorukawo muchaziona. Nyengai futi vamwe vanza mukanyenga futi muchaziona kuti vana vanhu vamwe muchaona achipera. Saka zivai ende iyeyu mukada kungomuramba kuti muda kumurambira kuti akubudisai kung'anga dambudziko iroro munaro. Uyu iwewe ukaudzwa kuti enda kumba kwenyu enda wakapedza nawo wese manzwisisa. Saka bhotoro iri ndikurida muno
imimi pamatoya magara mabonde apa kana mukamurova straight murovei kana mukamuuraya straight asi mukangoenda chete zeti bhotoro iro patakati auye naro mapera kana mina rutendo mapera kana ndipimbe pacheni mapera saka bhotoro rakusiya muno ndiri kukusunungurai kuti musagare iwewe usarware handiti ndakusunungura kuti kana ukawana shamwari yako kunzoku asi ukadzokera futi ukamene zvako majuri anokuruma kana ndakuramanisa nemukadzi uri kuda uchanokurukura nemukadzi wako kana uchida chipari imi ndimuchauya kuno kuti naudaka chipari uyu ndiye anobvuma kuti aiwa zvakaitika izvi amai ngatingogara imai imwe chete ndeuyu anobvuma asi ukangoti handitwazorapiwa zvapora ndakudzokera uchanochisangana chibhotoro ikogomba ikoko ndapedza pamusorezero ameno sisi rutendo kuti zvanga zvisina kunaka here kuti sekunzwirwa tsitsi kwamuriitwa nasekuru mubva makumbiro shamwari yenyu ruregerera sekumutadzira kwamakaita majeri varegereresa ndapedza nawo mushonga wanga uchenda kutorapa wakatsamwa bhotoro ndola ndiri kuda kuva vaje aiwa ndakavagona ndanga asingavagone bhotoro rakasingauyi ise baba ticharivhura aiwa endai zvenyu bajeri namai jeri hamuchabuda kabajeri namai nini mukabuda namai nini munotemwa nedemo chairoka saka vabajira muchanorova kuti maikuru wangu zvakapera mazozvona ndaka dzakangwaraka akangwaraka asekuru makaita basi makandiuraira gwinya gonzo mumba rakauya rimwe ndinodzoka mudziropato wacho ndikutaura na rutendo mafa ko vamwe wacho leo bakaridza kumazine mwana wafanira zvakamira sei tiri shamwari neshamwari pana aperekedza mumwe kana kuti mise nedambudziko rimwe chete ini ndindaperekedza shamwari yangu handiti rutendo dambudziko rako rakamira sei raenda rakatanga sei vazokuti shamwari kandiperekedze ndimunobatsirwa dambudziko rangu rakatanga 6 months ago ndakangotanga kuenda kumazuva angu asi hazvisi kumira saka 6 months isedzo kuti ndiringotera nanisito saka ndopa ndakazonzwa shamwari yangu akanditi handei kwasekuru pandakamboenda saka ndiperekedza ndau yangu zobatsirwa ndose mudambudziko irakanga ramunza panapa kana kuti rake riri different ozve harisi inini nandauya nedambudziko remurume wangu anga asasauya kumba nemari aigona kungouya 2 minutes ongobuda achiti ari kuenda kumashops haadzoka anodzoka mangwana makuseni mari anga asasauya naye saka ndaida kugadzira murume wangu kuti auyewo nemari ende chokwadi chinenge chiri kwari chibudi saka nanhaso hakisati chabudi ndira kunzwa vahandadzimwe kuti mane 6 months atiti makambosvitsvaga ndina totanga kufamba kuti nditsvage kuti chinga ichi ini mukufunga kwenchi chakaiti nokuti azhinji zvinhu zviri unusual handiti kuti munhu unotaura period nonstop 6 months too much mega imi munogona kubvunza kuti izvi zvinogona kunge zvichikonzerwa nezvakati nezvakati ndogona kufungira pamwe patogarisanawo pana akandivengawo akangondigadzirawo ndakatora chipiko changu chemukati handizivi ipapo ndichingave chii ndingatoyawo zobvunza kuti ndizobvunzira kuna sekuru kuti chingave chii handiti sekuru mamunzwa muzuro wenyu alhamdulillah handidane mwedzi mitanhatu 6 months
chienda achiteera zvasingamiri. Ndinofunga kuti chinhu chacho chinenge chinotendera pa one place. Mukomarobe kana tabuda pa TV tichitaura kuti urwere amene ndotomboda kuti ndibvunze bozo vakatanga kuya kwa Mutare vanogona kupedza 1 week vachiuya kwa Mutare chete ubvunza kuti saka asi TV yakachionewa kwa Mutare chete saka zvakafanana ipapo ava vapinda madzimai vari kushupika kuti tata tasangana nedambudziko mukomana abva muno munhu abva nedambudziko lacho kalitarisa zvikusiyana padiki uyu apinda mudzimai abva panapa murume saka dambudziko lacho limwe chete. Saka isusu chenhu chatinofanira mukomarobe ndekuti kana tiri mumatare munomu atitarise asi isusu ndofunga ndiroga ndakataura kuti n'anga dzinosiyana mabatiro. Saka vamuwana ndombondibvunza kuti Achapola tirombe sei Achapola hande munotibvisira isusu ndofunga ndotaura kuti go back to center inoitika zvichiendana kuti iwe uri kuida. Ndofunga kuti asikana uyu ndamuziva kuti muzukuru wangu saka isu atizobvunza kuti ko muzukuru waingei asi ivo pachezvavo sekugarisana varume tine dambudziko limwe chete yokuti mimi mukoma Robert mukauya panapa munotoona kuti ambuya anobika zvakanaka mobva matochiva ambuya motanga kutaurirana pa group asi inini kwandiri mukasvika munondifarira muchiti Achapola sekuru akanaka ambuya wokuchiva imi muchivana. Saka asikana chinonakidza mukoma Robert ndosaka chita kuti glass rakanaka mambo ndibvunza kuti ko glass sekuru inoshandira munhu wese here ndikati glass alishandire munhu wese handiti asi kana muroyi mamsoni mambona achigara mubamenyu vazhinji muno muvazukuru vari kusangana navo munomu vari kuroyiwa nababa vavo vamwe achiroyiwa nani asi kana vanofamba vaso vanowirirana mumwe nemumwe achiudzana madhiri saka ko iwewo kana uchiudza mukombi yako madhiri kuti izvi ndo zvatinoita wozotenderera mbi yako kuti aiwa uko hakusiriko. Chinhu chinoshamisa mukomarobe ndechekuti ava ushamwari wawa uyu akazotsvaga tuti chambu pachiblandai so chambu isusu mutemo wedu panapa tinoti muroyi wako unoya naye pano mandisisa mushona muroyi wako unoya naye papi so kana vakuya nemuroyi unomurova here mutemo wezinipa unotaura kuti muroyi arowe asi muroyi wako unoya naye papi pano. Saka musikana uyu akati sekuru ndigadzirire iwo girlfriend remurume wangu libude pachena. Saka 6 months munzwisise kushamisa kwacho 6 months uyu ane secret asi murume uyu achienda kulodge uyu nasi auya apa uyu ndiye asiri kuziva uyu musikana kuti chinhu chandiri kuita ichi ndaidya apinda mubama mbi yake asingazvizivi. Saka ichichi paukama wawo saka pakuita kwacho nhasi uyu ndiye anosunungura mbi yake ngozi ndakagadzira mushonga. Saka uyu ndati nasi azive kuti girazi iri ndofunga mukomarobe mataura girazi ndakuti kuti girazi rakapwanywa neuku hadigone kulibvisa. Saka amai awa ndiwo anoudza kuti iyeyu musikana uyu ndiye ngaudze mbi yake kuti asikana ndakatanga kubva rini because inini mushonga wakuti ndiusunungure munomo ndofunga kuti mushonga tinawo ndofunga mandisisa. Saka 6 months nasi ndozuva ravo. Saka isusu kana takagara muno ndota isusu ndisachapola andipinde mubame vanhu andiende kumba kwanhu ivo ndo vanondiinga ndofunga maabvunza kuti ko urwere ndoye and 6 months kuyema asi achitora murume mbi yake ipa panozivana asi vachibvunzisisana kuti chii chiri kuitika ivo ndo vanofanira kutaura kuti sekuru inini pandakagadzira mushonga uyu asi mutemo tinoti muno maamuriwe handiti mutemo wedu tinoda kunzwisisana kuti uyu azive kuti jira rapakusunga kwakaita bhotoro patakamudza kuti bhotoro iroro riite zvakanaka uyu ndiye anosunungura mukomarobe. Saka nhasi auya kuti iye azive kuti isusu tizive kuti chii ndakamuti iwewe munhu ari kuita izvozvo uri kudya nenyoka uri kugara nenyoka nyoka yako chauya nayo pano alhamdulillah ndadzoka taratinzi handatanga nepamuri ndakabvunza dambudziko nderei nairotendo ndakakutadzirei chokwadi zvitaura nasekuru ndobvunza kutanga kozi angona kwachinyepa sekuru kutaura chokwadi ngatisayangula ziri kwa iye kana singade kutaura isusu atinyengerere munhu
Sekuti izvi atisunungule. Mira Sekuru. Mira tinope nguwa. Vataura na watu 2 ipapa. Itakanyarira zvinhu vape nguwa hapo. Ane mvudza wabudza Sekuru ari kunyepa here. Vataura na watu 2. Mof. Ndisuzo ndo vari kundigadzira ini. Ndoda nokomana varume 2 ndoda nawo sana. Varume 2 pane murume wangu here. Zvinotaura naSekuru. Noti ndakaya kuno ndakagadzira munhanga ndinetsamba mangu. Iyo ukundudza ndakuperekedza. Asi ndiye ari kuda kubvira Sekuno. Kubva kumba kwese chikwira sorry majenda mari kugadzira murume sorry ndokumirerekera. Aya. Hanzi. Alright. Manzi my D. My G. Alright. Ndibatsire Rutendo. Mubvunzo uri kuti uri kudanana here nemurume weshamwari yako. Une varume 2 kana 3 kana 4. Pa 10 ipapo. Pane here murume weshamwari yako. Ndinombobuda nawo. Aya. Zvota zvinhu zviri serious handiti. Kana uchida kubatsirwa ndizvo kana usingadi tovhara matare. Uri kudanana here nemurume weshamwari yako. Ndinodanana nawo. Kochi. Ndokutadzirei. Sorry majenda. Ndinokuta asora ibatsiri ndinokutadzirei kezvo mwana wangu chakagara chikora asikendi. Nokutoshaya mari. Sorry majenda chindibatsira ndigadzira. Andina chanokwanisa kubatsira because wakatondisha mari yekombi ndeyangu. Mari yekombi ndofunga ndaikudza murume wangu ari kunetsa murume wangu akunetsa pandakatoya kuno kwaSekuru cheko muna March ndakakudza kuti ndichienda kwaSekuru kwandangonzwawo ndakauya kuno zvane 6 months and for sure 6 months akwana Sekuru ndabva kuno ko ndinokutadzirei pane dambudziko rako ndinokugamba pane rangu une mari unondiga ndinokutadzirei tosvike pakuchiva kubhaje uri kuchivei pana kubhaje ndo vakangonditiwo maijeri mumba umwe anonditi harafu saka ndakangoti ndivabatsirewo sorry saka rafu iyo imeneyo wafika kumene aSekuru ndatoperera aunodya naye ka ndianto Saka rafu inetwa baba Jerry namai Jerry wabva kuti iwa waite rafu. Nawo tinowirirana saka waiti maijeri dzimwe nguva anombova nemabonde saka vanga vakauyawo kwandiri. Wabva watanga baba Jerry bonde. Saka pamanje 6 months dzesedzi because ndinowane 2 months kawatondudza 6 months dzesedzi waiwa pasei Pandakagadzira kuti anhu Pa 2 months, pa 6 months. pa 6 months tisanyaona ndaivaudza kuti ndine chirwere chandanacho. Makatanga mese kutamba rini? Tatoti mumaporesa. Uchichadzidza kuti uyu murume weshamwari yangu. Baba Jerry. Ndozviziva. Baba Jerry ndokuenda kukunyenga izvi mhosva handiti. Iwe ndokubvuma. Ndakabvuma. Wakabvuma nekuti vanonyimwa bonde here kana kuti wakabvumirei uchizwa kuti murume weshamwari yangu. Vanhu vakazokudza zvekunyimwa bonde mato pabonde. Vachindiyenga ndozvavakataura vakati vanonyimwa bonde saka ino vaipota vachindipawo mari kubhadhara renti ndo vakapota vachindipa. Atiwa murume wako saka atiwa murume wako bhanhasi inini handina Sekuru chandokwanisa kuita bhodho rangu ndakunokanda mumvura riende zvaro because hazvishandibatsiro handingambokubatsirandinoda ndotoshaya chimiro pane vanhu kuona ndokuona waindiziva ndakatosimba zvaunonyatsoziva but nenyaya yekushungurudzika mba mari ise timanena kuti kana muntu muri kuchita zvinhu zvaano ndosaka takatana kuti muroyi unoya naye wega ndosaka takatana kuti iwewo usaswere kunetseka isusu tikupa mushonga tukisa mbotolo muniye anoya pano ende handisi kumusunungura asina kugeza izvozvo sobari apachata kauyukanzu ipapa paaliso ashata miri wese izvozvo kana kutoti ipapa kubva ipapa kuti asumuke ipapa zvichatonetsi saka izvozvo munowirirana muri 2 because isusu dare redu pana patinolipisa saka kana talipisa iwewe waona kuti mukadzi wemurume watola mukadzi weshamwari yako asi ukama wenyu ugururu wenyu izvo zviri kwauri so uyu akakutakula achitoziva because kufungizira nekufamba dare kunolataura lakakunongeza iwe musikanewe ndikatomuudza panapa ndikati tikutoziva kuti munhu wauri kudya naye so uyu aifungidzira mningi wake asi asingazoti iwe shamwari wake noti iwe maiuzana zvese zvokuita zvese
ukatotaura kuti aiwa sekuru inini nditi sekuru ndi uyu msikana akalamba pana pachimudza kuti shamwari yako mbondirambidza ndichiti ndakuenda kwasekuru bajeri wanyanya akati aiwa unozopedzera warombeswa unozopa mushonga ndikati zvitori nani kana chinzi ndikuromba ndikurombera imba yangu akatombondirambidzira ndikati kana ndikutoenda because pane munhu angandirayira kuno sekuru ndinokumbirwa regero sekuru ndibatsirewo ndatambura sekuru watambura ni ndinongotera mazuva ese sekuru kuwana ijeri vasina kana chiri kuya ndisadana nemurume wavo sekuru ndokumbirwa regerero anogona kutozongondiuraya kuti asare naye anozoenda kun'anga wacho kuti azokuti uteere kuti ndiani inini pandonazodzinza nabvunza kuti makatanga kutamba mese rini right inini mainoudza shamwari yenyu masikireti yemba mangu handidi kunyepa yemba mangu handina secret yanda iye isingo ndaitomuti aufanira kuita 1 2 3 kana ukanzi une 2 tsvaga munhu ari serious ona une 1 1 chitsvaga munhu ari serious upinde mumba urorwo indine murume wangu nhamo inouya but inouya urumba mako ukarwara unoona munhu anokubatsira ndichitomudzisa ndasingatozota da kubatsirwa nemurume wangu asi manzwa here chakanyengerwa rutendo nemurume wenyu chakanyengerwa rutendo nemurume wangu ndachinza sekuru but zvinhu zvezvo zvinowanika mumba zvakafanira kuti murume haana kuuya kumba haungati angosvika nokuti umupa bonde unotobatikana semunhu wenyama kwete kuti hanzi ndingaite 1 3 here nemunhu andonyima bonde 1 3 ndakavaita sei ndakavaita sei 1 3 kana ndichinyima murume bonde zvokuti angatokwanisa mubvunzo ndouyu ana tete ndinavo ana sekuru ndinavo akashaya here munhu wane ukuenda unoudza kuti muzukuru wenyu ari kundinyima bonde kumba kuti azosvika pakunoudze shamwari yangu chibvunzai shamwari yangu kuti baba ajeri ndakavanyima sei bonde tichiita vana 3 zvanga zvaita sei kuti ndizovanyima bonde bubajeri kana pavaiuya kwandiziva chimwe chandaingodoka vari imari yavo ndipavo kubonde zvese taita saka vakaita bonde wobhadhara maibhadhara samari anokondipoya vanenge vainayo musikuru asi ndotengera kana chikafu nokubhadhara renti handisi rentka iye renti yake anoshandisa 1 room indoshandisa 2 rooms indobhadhara 110 iye anobhadhara $60 saka zviro kuti tato half to half ndamaininика tato half to half but inisi tiubarika handikwanise murume ndowanda kutokusa saka apa uri kuti wambhadhara mari yekombi yokuya uzorapwa ndamubatsira kuti haana mari ari kuenda kubasa haasi kuenda haana kai murume anobhadhara rendi unomubhadhara nomutakura kutizviziva here sekuru ndandisingazivi kaini mari yacho because mazana hatisi kutomboonana nekuda kuti ndikurwara ini nemwoyo kutotiwo sekuru aida nyange hangu anza yangu isati yauya kwanasekuru kwandakaenda ndani 6 months ndakabva kuno kuNaMai ndani 6 months ndayabva kwasekuru asi anza ndisandaita sei ndaiwana asi kakuyawo kumba wakuita sei zvavo kana mari vakuita sei vakusiya zvasiya nezvavaita pesana saka inini mari yangu yechikafu yandosirwa nemurume wangu ndoyandandichibhajeta kuti ndisvike pakuita sei pakuyawo neshamwari yangu abatsirike urwere hwaanawo because akatanga kubhidha karopa racho riri kunhuhwa sekuru riri kunhuhwa haagari kana 30 minutes apitanga kubhidha ainawo ndiweka muroi wacho ndine muroi but handisi muroi sekuru handisingazvizive kuti ndiye dai anga akangondiudza kuti ndiye pandaya kwasekuru nai kuti ngatitaurirani but akakipa secret saka ndingamubatsirawo sei saka nhairutini uti watorera shamwari yako murume waimutarisa sei aitopabika chikafumba kwachitoya mudining mangu kuti chitodya pasame ndiro saka ndoti sekuru kumuregera kwacho tinolodya main house imwe chete iye dhoo rake nebedroom yangu yandoshandisa dining iri kumiri passage pakati saka baba jeri munoona nguwai maijeri vanenge vari ari kutaura vanotenda kuloji bhadhara mari yeloji kugadzirwa nendimba yavasingarari kana nemo sekuru zvinorwadza sei izvozvo loji mari ataingoenda zvemawazi mawazi mari obhadhara ka mawazi mari ona zvinopedza mari kaya babaji kuti kumba kusaende mari lodge vanokubhadharira rent vanokubhadharira saka vakakakurira mari yogona kusvika ku110 toenzana half to half ona muchigara futi pamba imwe chete asi saka hautonyata sekundentsvaga wokurarama but varume vakawanda kashamwari iye ndeyakauya kwandira wakati kuenda unana mhofu kuriwo uchisiya wosira shamwari yako mukana wonotsvaga chi andizvonzi muroiroira kure ndivakwaya wakandipimba ubajiri vacho wakadii kuramba nekuti murume shamwari yako ende kuchigara kana kundiudza oreti wangosingakwanisa kuramba wakadi ungondiudza kuti bajeri ndo mashoko awandisvitsa ndaiyoziva zvokuita murume wanga nemurumende wangu nokumbiro regerero saureti zvinhu zvingani zvawakaitira shamwari yako zvaasingazivi ndizvozvo chete
Anozviziva sei? Ndichienda kurufu function umba kwedu. Bajeri waitosara pamba nevana. Iye ndiye aitosara achitobikira vana vangu. Ndotinengera pamba manje. Ka first born kam grade 3 ne 4 years ne 1 year 3. Andosara nako. Damaini. Achitobikira vana vangu. Ega damaini. Apa bana wangatadza kubikira vana here. Saka ora itse kuti ndakati ndamuregerera. Anokwanisa kundura because havana kurambana nemurume wake asi dambudziko ndo rakaita kuti vamire kuita sei? Kuita zvavanga vachiita. Ndakati ndamuregerera asi ndamusunungura. Anondiuraya zvokuti hapasisina kana achambofamba kuya kuno KwaSekuru wandibatsira kuti nhasi chokwadi chizobudi. Anobva andiuraya osara ndiye. Saka zvino anongomusiya hangu nemurume wake ini newana wangu tobuda. Osara nedambudziko anouya wega KwaSekuru kuno kobhadhara naSekuru. Ini ndandikwa bodhoro muchana chakwadi. Chimene chirutuluka pano mkasu uyalipisa imba ino. Gazi lake labatuluka pano chifukwa choti glasi langa kuno kulionesera kuno. Aina kuti apese thandizo mbichana aenda akapesa kwa matso ya sambe mkasu. Zanso zimene muli yangu lero zonse ndibe ntchito nazo koma chimene ndili yankhola kunoku ndichakuti malaya yake yaipa sopano mphacha zake. Azimbacha dzacho dzakoyo dzaipa izvino zvakandika. Chifukwa choti kukhala kwanthu umene alutitako alutulusa gazi. Sopano muno ndi mnyumba ya ntchito. Ndikuona aenda akathandizike akasambe achose zina koso chifukwa choti glasi kuno kuita mdima chifukwa cha nyansi yake imene alutuluka. Kuona kuti iwe muno mukuradza kuti uri kubuda ropa pari zvino unoshandisa dare rangu nekuti muno mudare munorapiwa. Saka ayamba akasambe uko asambere bwino. Enda uno kutanga bonogesa. Udzoke muno mwakachena. Notenda Sekuru. Kaya ngoma tinoita sena wana bozo mukatui hembe yake yashata. Akatenga kuti tisazvitana namai chero. Tinzive kuti varoda ropa rake rinonhuwa ende ndiro charakatobuda rinonhuwa zvokutika kana mumba chemo munozara pandinenge chitobatsira fungo tokubatsira munhu. Handiti wakati Sekuru ndoda kuziva girlfriend yemurume wangu. Nasi girlfriend yako oya na girlfriend yemurume wako oya nalo. Saka uda zitiite sei? Ndiye yungawo. Nasi akudza mamuchigara mese mchichengetana. But nasi akutaura kuti Sekuru secret. Ane secret ngadzi yakaipa. Secret yake Sekuru kuti ndimuregere nenonese anosvika pakundiuraya. Because communication yake nemurume wangu ka yakatita down nekuda kwekubleed. Otherwise pasina kubleed ka mukadzi angori nomo waingoramba wachicontinue zvanga wagara wachiita. Kana kuti ndakada kuita mwoyo muchena wokumuregerera vachangokomunicata futi nemurume wangu achaziva kuti achangondiuraya kuti asari nemurume because chaari kuda murume nemari. Chaari kuda murume nemari. ishamwari yako yakati munogara pamwe chete. Ishamwari munoziva kuti ushamwaruka takambogara kuwadza neextension uko. Kumusha kwedu kumwe chete kuzowa. Saka patati kuzowa kwazvo. Okay. Saka patakasangana takangoti iwe takambodzidza pachikoro chimwe chete. Takasangana achitotsvaga imba pamba pedu paine imba. Ndotati aimba iyi akatombogara nemunin'ina wake. Munin'ina wake futi ndisemu uyu akatonetsana nalandlord vangu nenyaya yekuti anga kufamba akashama pamba achibva atodzingwa achibva atoendera kumusha. Iye paakasara parati landlord pana pawakutaurisa ngatitsvage imba ndopatakaenda kubudiriro nofanira kungoona 3 rooms dzirichi mumena house imwe chete zvikanzi aindoshandisa sezvo muchida imituru munovharikana makada kufamba ndakatongoti advantage ndodi zvangu indowanza kutengesa ndokuda unoona shamba tinotengesa ita sei fana ndotomusira vana vangu Sekuru. Vana vangu shikafu sometimes atoshandisa yake mari kana atori naye aitoshandisa yake mari 2 years chigara pamwe patirikugara izvizvi. Ashandisa yake yababajika. Ndakutonyatsozviona chainge isingambomurwadzi because ndipesa pandaiti mwoyo chena tiri kuwirirana tiri vanhu vokumusha kumwe chete. Handiri kunyepa nerudo rwaanondiitira nezvaanondiitira kuvana vangu kana ndakanzi ndarwara vana vangu anogesa anoita zvese handidi kumbobvira ndakambomunyepera kuti ndandakamusaswei kana even kumutsvaga pandakatomudza kuti iwe bajeri vanetsa ende kuti nditi ndiye one girlfriend yabajeri pamwe ndiyo zvai but vanga vanetsa kumba cheko cheko waigona kubva kubasa vamwe 3 4 ngogeza ungochinja votobuda waiona mangwana makuseni vachiyozochinja kuti vadzokere kubasa. Iye anenge ari mberi anenge uindoti kaisengu ndingaite tekiteki nemunhu tirakubatanidza kanyaya kuti vaiuya bva vaenda handiti sandosandoti shamwari yavo iri peribhozi pamwe ndobava vaenda kulodji. Iye pamwe aigona kuzobuda manheru Sekuru
Iya bajere gonotobuda tosara chotandara. Bajere munhu anomwadoro pamwe vanenge vari kubhawa. But time dzawodzo vanenge vapana kuti by 8 o'clock unofanira kunge wapakati ndingachinoke dhore munhu kuti naiwe urimo. Ini ndakapedza kubikira ndonorara. Iyo pinda mbama kuita sei? Andaiziva kuti munhu ari kuita sei? Ari kubuda ari kudzoka na 4 here ari kudii? Munhu anenge aita zvake achiziva. Saka ndotozvinzawo ipapo pamwe ndopachatondudzawo mafambiro ake kuti aiwa ndaifamba nawo so. Ndifana kuti kana agiza sikatozoti ndopachatondudzawo kuti ndaifamba so nemurume wenyu. Handina chandaidza kana kuti ndifungidzire. Ndaitomuti sisi aitonzi Gulesi nemurume wangu Gulesi matengero here dringi Gulesi mufriji mune dringi randakanaro nezuro mapiwa here ningi anonyema chitongo tiri kuwanzirana pamba tiri kuita sei tiri kutofa tototora dringi mufriji ndomuite sei ndomupa dringi rakana pamuna wako ndakazoona ndakakusira ndamusira pamwe ndoupenyu hwachiwa ndisi but ndaingoti tiri even mai wake kana ndakavaudza nasika zvakaoma sekuru zvinopedza simba. Saka unoda kuti aitwe sei nasekuru? Sakuri ndiri munhu angu anamata but ndiri kutosvikawo kumusunungura ndogona kukwanisa kuti sekuru vamusunungure. Because sekuru vanotomusunungura ndakavaudza umusunungure but ini ndakutosvika ndakutama panogara ndomusiya. Iye achitoita kuti iye atame iye zvitona nasara iye ndiende kwandisingazivi but chanda kutokumbira ndechekuti sekuru andigadzira murume wangu atofuratira zvichose because uyo anondiuraya hakusi kundiuraya shoma 2 years point achidana nemurume wangu. Mwana wangu chari grade 3 chaiye anotoita madhesi ekusanda chikoro pachikoro pake panodzira pacollege panobhadhwa every month but pamwe pacho anotomboti amwedzi ese asingarise nokutoshayiwa mari yacho but vangu asingai anobhadhwa $35. Iri ndikainenge $50 ikeningeenda kwaruti andisima zvona sekuru hanzi ine muzukuru wenyu ndakusvika kufa ngatiti mamusunungura iri ndakuita sei ndakusvika kufa hanzi panoitwa sei alhamdulillah chinhu chinonakidza mukomaropi ndosunga ndataura panapa kuti chinhu ichi chakanaka asi ndofunga darira nhasi taita dambudziko lokuti kusangana nevanhu vakajirana zvinhu uyu zvinhu zvakaija kusaiti ndobva asungiwa akamusunga ndaambuya naate zvara saka nhasi uno ndiuya majeri uyu musikana akaya panapa zvoka sekuru nhasi ndarohwa akaziso rakatsuka sekuru ndarohwa zvisingaiti asi mubi yangu ndiandirandutsira kureva kuti murume akanzwisisa uyu zvitendo ndakatoisa nyaya yacho yandakaroverwa yacho rana yanga iri include iye because anga ashayikirwa nasekuru hanzvadzi yamai wake nandine mari yangu yandaibva nayo kubasa kwangu bajira chinditi ko rutendo ataura wani kuti aridawo chi $15 wadi kubvisa pamari yako then kana ndabva basa ndokubva kuti basa rako risaite sei risadoni then kana azokupa mari yangu obva wandidzosera chi mari yangu ndakati manje ndoda kubuda mangwana ndingatorere nhame umwe munhu kuisa mbama pane zvimwe zvatinobatsirana but izvo hazviite ndatoti bhegi remarana riuye saka kuti ndimise zvinhu izvozvoga hazvitombobudi zvikanzi kundipindura senge uri kupindura munhu womuroti ndobva atosimuka ndobva akatanga kutonduramba mandiri mudaingati mune wani ndobva ndakabva kudai ndakapinda bedroom iye achibva nditera bedroom kwekwe zvikanzi kana uchindoona nombondona sechikandi uri kundipindura ndisora nyaya kuti ipapo kutendo mari ndakurorera nyaya yekundipindura uri kundipindura kuti senge munhu ari muroti wasangana nemunhu wemuroti kandi kundapindura papinda ati marana angu akutosvika kuti ndikupe mari hazvigone mari yandina ndiri kuenderana nechii asi kana achidai kumbadzirisa ndinodii ndinomutorera kubasa kwedu iri zvikanzi yekumbadzirisa ungaude kumbadzirisa hama yako ndopakatanga kutondrovamba ziso rese rutendo ndiye akazoya nebanga because akakiya do mune chibanga chimwe chakasimba akavhaisa banga kudaiso vatogwejura chii takatoshora kiya rendo tikatozoigadzirisa ndopa akazogwejura bamunini mukuita sei ichiri nyaya yemari here mari ndaiwana chamuri kuronda munin'ina wangu kuchii fakutanga kutopopota achitopopotera chii bajere bva ungonzwisisa ndobva watongobuda patura makiya avo ukatobuda wakaita sei sikana ndinotoziva kuti vatonzwisisa mukadzi wavo kuti mari yavo ngochirovera mukadzi ndaite sei but ndakatomutenda ndakati iwaita hakaubajira ndangosina kudambura dhondairo wandakakuwara asi ndandatokuwara because akandova neage pasiswa ndandatokuwara kudhara
Mageza. Ndageza. Hanzi na maiguru avo usiku. Maironga sei kuti muzoenda kuloji? Kutaura pafoni. Pairara murume asipa achinzi apamba aenda iwe ndoni vaina naye. Tasaita zvokunora tangoenda zvema-hours because vanoshanda out. Saka musi wavanenge vachidzoka tanga ndaonana navo vasati vasvika kumba. Tangosangana mutauni kuti toenda kuloji vozouya kumba tatomboka mutauni. Asi wanga usinganzwire mumwe wavo tsitsi kana kumbonyara so? Tsitsi ndechidzinzwawo but ndechitsvaga kurarama. Patatanga programming ndakuti wati wani nguva yakareba uchienda kuperiod handiti? Ndakakubvunza ini kuti hauna kumbosuspecta here kuti dambudziko iri rakabva kupi watichi? Ndaitofungirawo pamwe kuti vanhu vepatogara navo pamwe ndovanika vakatora chipego changu ndisingazivi. Handiti? Uyo waunogara naye? Ini angasingatombondisuspecte because akandirambidza kuuya KwaSekuru. Ini ndakangoti handichaenda ndichandefa ndatozouya zvemusoro wangu ndega ndisina kuto. Asi wakamudza kuti ndinoda kuenda kunogadzira murume wakanyanya? Ndakamuti ndoda kunogadzira bajeri vanyanya. Havachatombonzwe kana mari mumba mwaneke zvino zvaasitomboenda kuchikoro. Akabva handitayo usaendi unopedzera warombeswa kuri kunana sekuriko. Ndakati kana ndichiromba ndorombera imba yangu ndomashoko andakapezotana. Iye paakanditi usaenda ndikabva ndatoti hauraiti handichaite sei handichaenda. Ndobva ndazoite zvemusoro wangu ndega. Ndobva ndatongobuda ndisina kumudza because pese pandotobuda ndotomudza kuti sara newana. Ndakatomunyepera ndikuenda kumba unoona mama chimbosara newana kune vanhu vakawanda achitoti nditakure vana kudya chikafu kuna vanhu vakawanda. Sara uchindisarirawo nevana ndokusara kwaakaita chibva ndayakuma. Saka unoda kuti chii una bhuriro wako pazara? Ndakuvakumbira uregerero majeri sorido kumbira uregerero. Ndaifunga kuti ndakangwara asi ndatozozviona kuti basi ndaifunga pamuchero kunganga kwachona hakuna chinomboonekwa but ndatozozviona kuti kunganga kunoshanda kunoonekwa zvese zvaunoita zvinoonekwa. Kungwara wakatongwara because murume wanaye ndaikubatsira kunamata ndichitiwa nemurume rutendo. Mwana womurume wako hwani ukarwara unoona munhu anokubetsera ukati hazveshuwa titonamata tichibatsirana pani asingazoti utonamatira murume wangu eniwe murume hako chitora. Ndaisada kuti ndichitori ndizogara navo ndaitongoda kuchengetwawo. But izvi nezvikati uyo ari kuti ndochongokupawo zvichi zvachese. Murume wandimudi hangu zvokuti ndinaite murume wangu. Haumudi murume? Asi unongoda arikuda kungondisafisa ndini muri kuzvona ndogona kumusunungura sekuruka otongondisafisa wese than kudarika izvezvi kana kutoti iye ndiyotozokaurisa because kana chitiye murume wanga haamudi kugara naye waini ndindongomuwachiri ndichimuainira ndichimufidhira murume wake iwo achingonofadzana chete kuti iye aite wake haasi kuda asi arikuda kuti ndigare ini ndichi housemade wavo wari tu vajero ya nehembe dzavo dzine svina dzaunenge wasvibisa kumafaro kwavo ini ndowawachiri iye ungoenda kunofara chete. Hafani kutaura kuti haadi murume sekuru handi kumaintroduction kumafriends avanenge vachinzi ndomukadzi ndo madhamu wanga kumabhawa ikoko anenge vachinzi ndo madhamu wanga saka apa kuramba sei kuti haadi murume unoramba sei kuti haudi murume iwo saka inini changu ndokuwaunofara nawo ini zvokuti kuti munofara taingoenda kuloji totongonoonana tondipowo mari yangu kubva. Hapana chokwadi ndiwe kana izvino ukada kundinyepera bhaji racho havapo inini handina chandoziva ana sekuru avanenge vasiko iwe ndotori nechokwadi chakazara kuti maita sei pamwe dzimwe nzenguva ndambokuaiwe kana uchiti murume haumudi paakakunyinga kati ndinge chikupa mari kana kuti makanyinga ndoita zvekudanana. Takatiwirirana zvekupanana mari zvototi kana asina mari dzimwe nguva dzachatonana ndionani naye.